kuti achamukazve parumuko rwezuva rwokupedzisira. Jesu akati kwaari, ndini kumuka noupenyu, uye anotenda paandiri achararama kunyange akafa. Uye mumwe nomumwe ari mupenyu anotenda pandiri haazofi nekusingaperi. Unotenda izvozvo here? Shoko raMwari kuvana vaMwari panguva yakafanira. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndagandi chizoshamiswa neprogram. Ndagaiti ngoti protocol observed. Takadzidziswa conference. Hallelujah. Mwari wekudenga dai vatiitira zvakanaka. Amen. Tichidzidziswa Shona indakanyanya kupasa Shona pachikoro changu chese chandakaita. So Shona indinetsi kunyanyotaura. Ndinotsika chaiko kwataiti kugono uya vaya wacho Shona. Ikoko ndo kwandinoenda nayo ikoko. Saka haikona kumbotivhundukira. Tisu vaya vakaverenga nduri dzeZimbabwe. Nemabhuku makuru aya vainzi vana kudzikotsira. Ndo vatakaverenga ivavo vekuti ukasarinzwisisa unosvika kwekupedzisira kwacho wakanganwa zvekutanga zvacho. Hallelujah. Ndakandichiti vamwe vanozoti kugocha kunoda kwaamai kwemwana kunodii kunodzime moto. Zvino chazondinetsa program manje yaita sekuti kugocha kwakuda kwemwana manje kwamai nababa vanga vari pamberi uko kunenge kwakuchadzima moto. Ndandiri kuti inini ndandichifanira kuzotera vakuru vachitsika-tsika pashaishwa nemwana vachigadzira-gadzira. Zvino ndiri kutoona kuti mwana ndiyadzichitera mumashure mamai nababa. Ndachingoti chiregai henyu yakadaro ungachadii pasika ukaremberi reshure rodiyo. Hallelujah. Ndakandiri kuti pachindonzi nyasura iwa ndandasha zvino ini moita kudamburira naye. Kwaziko ikokoko hakubviwiko ndiko kwandinobva chaiko. Kwamutoko ikoko ndo kwandakaberekerwa. Mai ndokubva waitawa kunyasura. Zvino mwana akachengetwa kwasekuru hapasina zvototumidzwa zvokwasekuru. Zvino handichadii. Yes. Zvino ndatoona kuti ndatova kunyazura hapachina yekutamba. Handichazivi varoma kudya kuti poitwa pokudini kuti muye kotora mwana. Hallelujah. Regai nditende Mwari. Ndine munhu wana ndinoda kukwazisa kana ndamira pano. Hallelujah. Munhu yanondiitira zvakanaka muupenyu hwangu. Hallelujah. Rimwe gore ra1993 mumwe mukadzi akatakura pamuviri pemwana. Mwana uyu akaita mwedzi inokwana kuita 9 vakafunga kuti pamwe angazvarwa, asi mwana haana kuzvarwa. Mwana akapinda mwedzi wechitemu vakafunga kuti mwana angazvarwa, asi mwana haana kuzvarwa. Mwana akatanga kutodivhelopa nekutokura ari mudumbu. Madoctors ndokubva ati kana zvichinge zvasvika 11th month takukuoparata tobvisa mwana. Hallelujah. Mwedzi wechi11 13 August 1993 mukadzi akaenda kwamunoti kunogarira maternity.
Kusvika ikoko akagarira matenzi mambo madzimai angu aingorwadziwa vachibva vadzokera auya nhasi vachidzokera. Iye anga akasimba, dumbu richingokura. So mukadzi uyu ndokubva azorwadziwa semambo madzimai. Mwana achiuya we kandichambogara pano. Haleluya. Vanononoka here zvimishini zvatounganidzwa nezvigero zvapo. Tidhedhe mwana uya abude. Mai vacho vanga vatoenda kwamvura yacheka makumbo kuti mwana afambe adidi hapasisina. Haleluya. But mukadzi uyu ari kuhope dzekwaakanga akundoenda kunoti radoka zuva baba garai kudii. Akati pane rwiyo rwandinoda rwekuroma. Ndinokudai Jesu wangu, ndinokudai Jesu wangu, timi makandida ndisati ndambova chinhu, timi makandida. Pakamudaro simba rakatanga kuuya. Mwana aipusha achikwira state yekutsika. Haleluya. Paakaimba ndinokudai Yesu, akanga achiita dedicate changa chiri mudumbu kuti Mwari aine strength. So paakaimba kudaro akabva atanga kuzwa simba. Madhoktasi akati mwana akupushwa akuya. Mwana ndobva azvarwa. Mwana ndobva aberekwa. Ndiyo muri kuona ari pano. Ndinoda amai vangu kusvika pekupedzisira. Pavaizonditi ndakunoshumira, tino mwanangu pawakuenda. Kana waenda mwanangu, enda unoita munhu. Ndakuuya kuno anonditi mwanangu pawakuenda, enda unogara zvakanaka. Udzikame mwanangu. So mukadzi ndikamuona ndinoitirwa zvakanaka. So ndoda kuti mundibatsire kukwazisa mai vangu vari kuZimbabwe kuti ndimire kuita murume ane ndebvu zvakadai, mukadzi ari one pasina mumwe akamubatsira. So I love my mother so much. Pandaiudza mai vangu ndakati mama, handisi kuzorora ndisati ndakuitirai zvandoda kukuitirai, nekuti chamakaita mandiri chikuru kundisvitsa pandiri nhasi. So I love my mother so much. Ichema mamwe madzimai achiitirwa Happy Mother's Day. Love my mother so much. Vamwe vanongoita 9 months vachibuda. Ndikagerwa muparavara, vamwe munotoona ndine gomba vana. Rekurovera kwandaita mabhonzo amai vangu ndichikwira kumusoro stage yekutsika. But I want to thank God. Pandakazenge ndakuparidza, ndakushumira mai vangu vachindiona vaitambudzika kuti chiko chikuri panapo. Musi wandakabva kune baba vangu vanoti ndichisvika newepamba. Vepamba wakati ndokuzvarirwa matambudziko cheko. But dambudziko akazoti akura. Makanaka, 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 makanaka,
ndaibata hosho nehimbuku hazvina kutangira pana kuzhangandira akizhangandire kuchechi chete kana kumba kwedu anozviziva kuti ari pakati pedu ya haleluya ndaizibva nyangu ndichikura so ndairara nemabhuku ewachitawara kumusoro vakanonoka kundigezesa waiwanika ndaa muchechi kuangirikeni ndakutoimba mufudzi unondida chengeta yeye yako osimba rako iro ikulu iro wosvika watonza madzimai nepadhokota zvinoenda ida kunyanya kusembera kudhuze nemasabhutikoni kumberi saka kunosvika pamasabhutikoni aibvati munomutorereko siya yakadaro mwana vakakanganwa kuti zuva riya ravakati ndinokudai Jesu vakanga vachiita munamato wahana. Haleluya. So kuzoti wandichaira ndati kure kure ndakutedza ndichizvivharira mumba ndichirowa hosho handina akandidzidzisa dzimbo dzeimwe ndakairova ndega ndakazvivharira mutemo ndichingapura chaizvo ndapedza mba ndati amen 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 ndobva ndabuda panze. So nemuvhireji vaisabvunza zvino munogara sei neiko mwana zvikanzai vasikana ane bedzi ndiani rake rikadzana unoridza mhuru. So ndaizoti nyangwe tichisakura pamwe zvikatinakidzwa izonzwa muchembera wako hama ari mudzasiso badzari chipapaidzwa. She is the one person akagona kundimenta. Ini ndaiparidzira miti nemombe kupurazi rasekuru wangu kufamu 314 kudzana ifamu pamutoko mudondo muchakasara vanokuziva nanyaguya hakusina rodi hakusisina nzira takatovhura imwe nematemo kana giredi harichakuzivi ikoko ndokwandaivendirisa ndichinechwa zvanguso ndichikura mumweso. So wakati unataka kubvanganyika bvanganyika mpana pane tsungu ndakatanga kubvanganyika kurobe usiku saka handibvunutsirwe nemunhu ndikatosvika muno ndinotoita zvemuno handitarise kuti kunani tiso anonzwana pamusoro yambuya tichamboite basa kana tasvika zvedenga zvasvika tinogara pane rinonzi denga ndotoimba ndoshumira kana kuri kutamba ndodzana ziya rodeuka nyangwe 3 days 3 nights inini kwa mtoko kwenye mtoro. Hallelujah. Hallelujah. Wawangu wachikotaura wakama testimonies pana. Yeni pana ukatotitarisa nditori testimonies. Hakuna mbondijairira pana. Kagara neni pasi ndakatanga kuexperience zvibhakira nevaroi ndiri pa 15 years. Ndikamira pamberi pechemberi zoti anoda kutiongorora ndikati rai ndo zvandakawira kuzoongorora. Ya wana wasiona zoti zvisingade mai akozvo. Ukaona munhu akuadresa maishu zako ndiwane vanhu vati ya asati afamba akafamba vanhu vanogara pasi onyarara munhu achizvifunga vhangeri raparidzwa hakuna nekuomberera maoko kana ravhangerwa vhangeri unotsvaga pekuhwanda wega woti Jesu ndibatsirei pano nokuti pane zvandinetsa. Hallelujah.
Haleluya. So inanditaure zvaunoda. Ameno maparidzi kana makagarwa nemimeeting nevamwe mukatu. Inandina meeting nemunhu. Kune vanotogara musangano. Vanoita kunge ndivo vari kuda kuzviita. Kuti pandichangopuhwa mukana ndinovaudza chete zvekuti nezvekuti. Nyamba akuisa mazwi mauri. Ndaaziva kuti ndivo vaswedera kunomira. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Vakomana nevasikana, halo. Halo. Hatina kudaidzwa tatoone ndevu. Tisina ndevu. Kari kamufana so ukachiti mambo ngawe nemi. Vanoti ngawe nemiwo. Kari kadiki so wamwachitake kudongorera. Jesu watidaidza. Hallelujah. Pandiri kuti ngatiende vadikani paya. Ndo pakatangira nyaya yese. Kune munda wake tenzi. Uri kudiwa wekurima. Ndisa munda wadaidza. Kasikai muende ikoko. Hallelujah. Hallelujah. So kana tamira pana. I am a living testimony. Because kuona mwana akuita 10 months afa. Gara mudumbu mamai 10 months. Rufu chaiyo. Chanyosara kunza kakaorera kani mumudumbu. But Mwari vainecha zvavo, vachinecha zvavo, vachifuridzira. Kazvarwa kaingoti kakasiwa kaingowanikwa kadonha pamungavu ndoda kutofako. Wozongosvikawo mhanyawo noti tibatsirei ona matewa. Komuka zvokodzokera paupenyu kodi takatiransferiwa nezvikoro. Kunzi ane asima, ane chii azodai, pamwe ane allergy azodini. Allergy, Satani unomuziva. Satani anokuvharira gate. Zvokuti unofungidzira kuti pamwe uri murwere. Panapa ndoda kuadresa zvinhu zviri muvanhu. Taneta nevanhu vanotaura matestimonies asipo. Kana ndagara pasi chokwadi kuchida kana kusachida chokwadi basi. Don't care unoifarira here kana kuti auifariri. Vanoifarira ndo vanoti amen. Kana usingaide nyara. Tine vanhu vanonzvenga chokwadi. Wokuti tikamunamatira pano kuti driver motika anenge asingaidi. Akaona vari kudrive anoramba akatarira kudai. Ndipfuura. Zvenga usikuida. Ndoma hypocrites anoramba musoko raMwari. Kuti haikona kuita savanyengeri. Vanozvida mumwoyo yavo. But kana vakumira pamhene vanenge vasingazvide. Anomira pano seasingaroyi vanhu. Kana ako anotanga kudya vanhu. Usiku vanhu havarari newe. Akona ndaomborasika. Zvese zvatitataura pano zvakavigwa mumwoyo. Izvo zvandiri kutotaura izvozvi ndo mandandakazvirongedza. Saka haikona kumbovhunduka kuti vacharamba vachipati mwoyo pakati. Hai haisina yekumenshena mwoyo. Inyaya yechabudiswa nemwoyo. Chii chabudiswa nemwoyo todhira neichocho. Ndodhilirei nemwoyo, ndodhira kana ruvengo wacho. Ngakude mumwoyo. Hallelujah. Hallelujah. Sikai moyo wakachena mukati mangu Mwari. Davhidhi achitaura. Sikai moyo wakachena mukati mangu Mwari. Bambo Saulo vachienda kunotsvaga matongi. Pavanoenda kunobvunza kumunhu waMwari. Vachitoenda so kuti handei tinobvunzira kuvakuru tizwe kuti nyaya yematongi yamira sei. Vachisvika ipapo vanoti inini ndine nyaya yematongi. Munhu waMwari anoti alright waita akuwa. But nyaya yematongi is any other business. Yes. Any other business. Hallelujah.
Haleluya. Bati pari kusvika pari kutaura kuti ndoda kutombokuzodza shama chimbokangana nyaya yemadhodha. Haleluya. Vazodzwa mukoma Sauro vakubuda ipapo. Bati moyo wemadhongi uchiri mavari hakuna kuchinja. Vakuenda kwavakuenda. Bati mumoyo mavo mune moyo wemadhongi wakazara. Amen. Amen. Unaona? Tine vanhu panapa vane moyo yakatakura upfumi. But because mukati mavo makazara bitterness. Munhu iyeye nyango akabva pamunyengetero achibuda panze bitterness inenge ingorimo mumwoyo. Hazvinei mataura kuti nhasi sunungurwa nezita raJesu. Anongobuda mumwoyo make muine moyo wemadhongi kusvikira Mwari wasika moyo mutsva. Haleluya. Sikai moyo wakachena mukati mangu Mwari. Zvinonzi achibva Sauro akuenda. Samuel anotombotora intercession yekuti Mwari chinjai moyo wemuchinda. Because zvaakatakura mumwoyo hazvina kumira zvakanaka. Haleluya. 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 Usati wabuda panze apa takutotanga kuindasita kuti Mwari wekudenga we sikai moyo mutsva pana maingana vakagara vasati vabuda padhoo, nokuti zvavakatakura vakatakura kurema. Anambonyangaramba madzibaba vachizoipa kuti nyika yakatakura kurema. Charemedza nyika vanhu. Rega nditidzoke nembichana. Mwari wakada nyika kudaro wakapa mwanakomana wakakaberekwa ari mumwe wega kuti ani nani anotenda maari ave neupenyu. Chinonzi nyika haisimbori nharaunda isina vanhu. Kana maane vanhu makunzi munyika. Kana pasina vanhu zvinonzi Mwari akasvika denga nenyika nekuti makanga muchida kuiswa munhu. But dai pakanga pasina munhu zvinonzi pasi. Pasi. Kana pasina munhu. Kana pane munhu inonzi chinyika. Haleluya, chechi ya Jesu. Haleluya, haleluya. So ukatarisa kuti nyika kana yakunzi yakatakura kurema, zvinoreva kuti vari kutsika pamusoro pepasi apa ndo vakatakura kurema, ndo nyika yacho. Haleluya. Last week muparidzi achiparidza panapa zvikanzi uchenjere nekuti mwoyo munhu hauzivi. Unatochenjera nyange mukadzi wakarara naye wozi chiri pasi pemwoyo hapana anochiziva. Ndosaka uchizoudzwa kunziva usati wandiziva ichokwadi hauna kumuziva. Ndaa chinonzi munhu mwoyo. Kana pasina mwoyo hapana munhu. Tikabvisa mwoyo munosara zvituna badzi. Chituna hasi munhu ba. Chituna ndosaka chichinzi chituna. So kana tabvisa mwoyo hapasisina munhu pane chituna. Zvinoreva kuti chinonzi munhu chi. Saka chatiri kuziva ndechekuti kana usati waziva mukadzi wako, ziva kuti hausati waziva mwoyo wemukadzi wako. Chaunoziva ifuremu rekunze. Haleluya. Haleluya. Uzari pasaidi pako kuti pakadipa mwoyo wako.
Naona napo hangu kwa kunopedzisira azichirega ndichifambiwo kana kuti kwakupedzisira kana ndakukwapfaidza kwekupedzisira kutorova chinonzi revival handiti zvinoreva kuti rumutsurutsu kana kuti kuvandutsa mwoyo yedu. Amen. Tine zvatakanzwa kubva January, February, March, April, May uno. So tatiregai timbofundunyura zvinoreva kuti toda kumbomutsana iri pano Baba uri wariwe zvino hati kumute disoso ndizo tinodisa moyo nicho ibva yemoyo ndatiperere gumi batereke ndaendiende kune dzandavereke. Amen. Nyango ichitenderera pamwoyo ipapo asi ndachinja chapter kuseri kwayo taverenga nyaya yaLazarus nemunhu wese anoiziva pano. Vamwe vakatoimba kuti amutsa Lazaro ndiani ndimanuero, vamwe vakaita sei nenyaya yaLazaro, vamwe vakaimba kuti nyarara Mariyawo Lazaro haifa whatever. Ndakatoberekwawo zvimbo izvi zviriko basa hazvinditadzisika kutsanangura revelation yandawenda zvaLazaro ndakati zvinzwa ndikasvika zviripa. Tichataura sokupiwa kwataitwa nako namwari. Haleluya. So chandiri kutarisa panapa zvinonzi Lazarus warwara. Jesu akanzwa meseji. Shamwari yenyu iri kudi rikurwara. Handiti isu pano pachechi zviya tikati munhu ari kurwara takutomhanya kunomumaira nekuti ari kudi ndoda kudairwa zvo nekuti ari kudi ndavamwe pano vakutoita good night pano. This is morning ngatichitomushandukai. Amen. So ndoda kutoparidza nemiso makatogara so pamwe muchimbomiramira muchimbogaragara muchimiramira kuti zvese zvidi zvifambe. Mukomanazi varwara mukoma Lazarus. Zvinonzi nhume yakatumwa zvikanzi endai munotiudzira Jesu kuti Lazarus shamwari yenyu yamunoda inorwara. Jesu ndokunzwa nyaya iyi. Zvonzi Jesu vakambogara zvavo kwemazuva kusvikira Lazarus adi. Lazarus wafa. Vana Martha naMaria vakanga vari kuchema. Amen. Vari pakati pekuchema zvinonzi Jesu akachiti ngatichiendai zvino. Patazwa hake kuti Lazarus wadi afa, zvikanzi haana kufa asi akadi akarara. Haana kufa asi akadi. Haleluya. Lazarus anga ane mazuva mana arimo. Haleluya. Jesu ndokubva vati giti. Nyaya ndoda kutaura pano ndeye the power of resurrection. The power of resurrection. Haleluya. Mukoma Lazarus vawikwa. Jesu vari kuti pacha. Sister Martha ndopa vanozvinzwa kuti Jesu ari pakati pedu. Ndopa vari kubva. Haleluya. Jesu makanga muri kupi. Haleluya. Ndikuona vasati vauya Martha aingozeya mumba. Daimauya baba, daimauya baba kani. Daimauya baba, daimauya baba. Direke kuchema, upenyu. Direke kuchema. Juya iwo baba, Juya iwo baba, Juya iwo baba, Juya iwo baba.
upenyu. Pamweni pacho vakatomboti zvaoma, inzwa itsika ameno varungu indoziva maZimbabwe ndinombosvikawo nhamo dzacho. Kana pamba pafiwa baba vasipo, vana vanosara vanotanga kuchema, baba makatisira dambudziko, ndozvamakatisira here baba, kuti tione nhamo yakadai, laziwe nyau yauyu baba. Haleluya. Bati vasikana pavari kutarira, vari kuziva the right person to call, kuti pane murume unofanira kusvika pano kuti Lazarus aite zvakanaka. Uyaiwo baba, uyaiwo baba, uyaiwo baba, tireke kuchema, upenyu, tireke kuchema, uyaiwo baba, uyaiwo baba, tireke kuchema, upenyu, tireke kuchema, Gandijoine neri kuna luku zvikanzi chiregerai kunetsa Mesaya, nekuti mwana atofa hake kare. Zvino vana Martha pavaidaidza Jesu, pane vakanga vakagara muberere vachiti nyaguyo usachanetsa baba, hapachina yekutamba apa, mwana atofa kare. Bati vakanga vachitemba vakati hanoko, hanokona, hanokona, hanokona Jesu, ndiye anokona zveupenyu hwangu, ndiye anokona zveupenyu. Izwa anokona, anokona Jesu, anokona, anokona baba, ndiye anokona zveupenyu hwangu, ndiye anokona. Atifambe fambe. Haleluya. Amen. Vana vevanhu vatambudzika, toiteiko namukoma lasi vaenda. Haleluya, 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 haleluya. Pane panonzi svikai Jehovha, simukai pachigaro chokutonga kuti vavengi vangu vaparare. Topa kuti vasikana vakati zvino tingachidii, vaJudha zvikanzi vanotoseka. Haleluya. Vasikana vakungodepa, dai mauya baba, dai mauya baba, dai mauya baba, dai mauya baba, tireke kuchema kanje nezveupenyu, tireke kuchema kanje. Uyaiwo baba, uyaiwo baba, uyaiwo baba, uyaiwo baba, tireke kuchema, nezveupenyu hwedu, tireke kuchema, nezveupenyu. Udzari pasaidi pako kuti stop crying. Vanosvika Jesu vati pacha, ndakabva ndapanyora ndikati resurrection pacha. Amen. Haya. Pasvika mumwe murume asvika, vaJudha vari mumadziro komiti vachinyeya nyaya. Ndoda kuti ndizvo zvakanaka murume amai nababa. Haleluya, haleluya. Mukomana nemusikana, pane chinhu chakafa ndo panotaurwa taurwa. Amen. Haleluya. Lazarus achikufamba hapana akamboti koso.
because zvakanga zvichikufaya. Paakangonotonona chete kuti akurwara. Vavati mamunzwaira sikandara zinouya. Handifungi kuti kunoedza. Izvozvizvo ndasiya vachataurika. Ndapanhu warufa. Kutaura kwatanga. Ndapaita chinhu chinonzi kufa. Jesu paari kuti pfacha. Haya. Obva asvika zvake. Haleluya. Amen. Vasikana vakatanga kuti chinyara ramoyo Yesu Zviro zvese vakasikwa ndiye mambo vakasikwa ndiye uyai Kristo uyai Mwari uyai mambo Sinyarara moyo wangu Mwari wetu Chiuyai Kristo Haleluya Haleluya Uyai Kristo Uyai Mwari wetu Uyai mambo wetu Chinyarara moyo Parikusvika murume anonzi Jesu. Ndokubva ati makamwisa kupi? My God. Makamwisa kupi?
makamisa kupi inzwa munyikani pawakanga uchi kufunctiona business richifamba hakuna kana akataura anything about your life, hakuna kana akakushora about your life. Why? Because zvinhu zvakanga zvichikuflowa. Pawakatanga kupuroka vakatanga kuti mamuona here ndo vaimbozviti vane mari, mamuona here akugara kumairicha, mamuona here pane chakafa ndo panotaurwa. Chienda kwana tete nemurume wako hakuna anouya, kana kuti makorokoto vamwe nekumuchato kwako havauyi, but musuwa unoramba nemurume wangotakura bhegi zvinonzi tamuona ine adzoka, hamuna kuzviona here anenge adzoka, anenge arambwa. Why? Because your marriage yafa. Resurrection pacha. Hallelujah. Rona so vasikana vachisvika Jesu asvika kuti kupinda kwaJesu rakakwa mudungwe wewese toimba hosana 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 changamire hosana changamire hallelujah. That mama is so good. Jesus Christ is asking you now. Pane vane utano wakafa mangwana. Pane vane ma business akafa. Pane vakatombotanga ma projects achifunctiona. But izvi zvazorora. Vanhu vakutoswera newe kuma sections vachiti makamuona here akabva azenga adai vaimbotengesa zvichinge zviri kuenda. Izvi zvirakazorora. Unozwa kana uswera kuchibvuwi nenhau yekuti mota yakafa. Havati akundikana chete, vanoti akundikana nekuti mota yake yakafa. But ukakundikana ichifamba hayo zvinonzi vamadzimba muto vakundikana full stop. Havaende neextra mile ndachipenyuka izvi. But pachinongofa chete ndopa vanotanga kutaura. Havasi kuuya ndamota yakafa. Vanotaura kana chafa. Kana chiri chipenya hakuna anotaura. Musuwa munenge muchidza switi, dali dali, hani, dedi. Hakuna anombokosora. Pfuma izizo rakatsvuka nezenya. Hapana kunoita. Havakumbirwi kunotaura. Vanenge vatofamba kare. Kuti vakarohwa tarisa izizo rakatotsvuka. Vanhu vachingosvika puchingosvika pavanhu vakuna pekunongeta. Hanzi ziso lekuleft. Pane chakafa. Pane chipenyu havataure chinhu. Ukaona vanhu vakutaura muchechi pane chafa. Pane chafa muchechi. Pane chafa muchechi. Pane chafa muchechi. Pane chafa muchechi yako. Pane chakafa kusection kwako. Ngatimuke. Anzi vakabvati aimuda sei. Aimuda sei. Asi nhasi asvika pakufa. Asina kumbouya pano. Akanga achizodii achidii. Vamwe pati mai vacho vanyanya kuganhira kani. Mwana wangu abva azochata. Yowe pakabva pazodai pakabva pazodai. Zvino zvaadzoka vanonyarira. Ndapane chadii. Kana paine chipenyu chete hakuna anotaura anything. Vese vanongokuti asanongoti zvavo. Zvavo. They wish to be like you. Why? Because unechiri kuprosper mauri. Kana usisina chinhu vanhu vanokusema.
Jobho warwara, vana vafa mombe hapachina. Vanhu vakatanga kuenda. Ari kurwara Jobho akaripo pamba pake ipapo. Neve maricho vakasema musha wandoriri tona. Ndapaita rufu rwaNoa. Hallelujah. Jesu anati mwana haana kumbofa. Upenyu. Iwe taurira mhani iwewe business yako kuti hauna kufa iwe uri mupenyu. Taurira marriage irikunetsa kuti iwe uri mupenyu. Paul anotaura kuti Jesu anorarama mandiri. Jesu ari kuudza Martha kuti I am the resurrection. Kana Jesu vachirarama mandiri, tell yourself I am the resurrection. Jesu chakafa mandiri ngachimuke, because ndiri mupenyu. Greater who is in me than who is in the world. Mupenyu mani uyo. Why zvangu zvakafa, ini ndine mupenyu. Why? Jesus. Anodzokera vadumbirwa so resurrection yasvika. Akabva rimwe paguva ipapo. Abuda amorasa. Regera umboona. Tinoda kutonamata pana. Manje so. Kwete kapa. Kondoendera iko kure. We need to pray here. Patida kunamata pana. Uchibva pano. Wachanyara kusvika pamba pako. Mwari wakusimudza. Hatisi kuda magic panapa. But ndinoda kuti ndikutaurire kuti Jesu unozviita. Oh yes. Hallelujah. Idzo dzisutu dzatakapfeka idzi. Takadzipuhwa taita zvinogara zvakadaro naJesu. That is resurrection. Come here. Teach your people. Amen. Svika akadzidzisa vanhu akabvumburudza madhimoni kati right. Vanoroorwa chiendai munoroorwa. Amen. Tapedza basa. Hallelujah. Varombo endai munopfuma. Tapedza basa. Thank you. Kona kuti madhoo anoramba akavharwa kunge Jesu asimo. Inzwa, Jesu anonzi achingofa. Zvinonzi pakadonhera donhwe reropa pasi, chidzitiro chichingonobvaruka. Vanamukoma Elijah, mukoma Samuel vakanga vari kumakuwa. Zvinonzi resurrection achingoti gogogo ikumweya yevakafa, achingonosvika kuvhizita. So vakati kuti kuvhara kwevese kukuru mambo wakamu Hadesi rakagwemba so pasvikwa namukoma so wachiti tauya isusu tauya isusu tauya. Ngirozi dzasatani so dzakatarira dziri pageti so kwadzakavharira vanamukoma Samuel vakanzwa mutsindo so ari kusvikwa nemukuru. Resurrection achiti pacha so vanamukoma Samuel vaiva nemweya wechiprofita, vakatanga kutonzwa simero yekuti uya watakaprofita uya anonzi resurrection. Muno mugwa makuzopabudika nekuti pane murume wasvika pakati pedu, pane murume akufamba pakati pedu. Mudumbwe wewe aka vatisvikawo so mukuru onava pagedhi ranga rakamirwa nengirozi dzaSatani. Mukoma Samuel vari kudonzwa
vachienda ipapo ndashaiwa mudonzvo ndandichidzidziswa kuparidza ndakanzi unodemonstrata kana ndikataura zvenyoka I have to sleep down ndotanga kuzonyongoka saiyo so unonatsokubata zvandiri kutaura vachisvika vakanonza kuti nevakuru vekumuka vakanzi vana mukoma Samero ndini wamakanga makamirira wamakasi achiprofitwa nana Isaya nana Jeremaya ndauya simukai varume tifambe mangwanani anaya I'm talking to somebody Jesu vakufizita kwakavigwa zvinhu zvako ini ndakaprofitwa bizinesi yake chibuda ini ndakaprofitwa iwewe muchato chiuya ini ndakaprofitwa iwewe basa chiuya Jesus wauya sadasi kuti giti naona mumba maino wana zvibhakira zinga akasvika akesando noti this marriage is dead. So kana ndasvika ano inofana kusara yamuka kungoti pacha so takanzoti ndaisa zvemvura amena mutumbo chinzi wewe umba taisa mvura umba uyai pani umba ndanga ndati upozoti kupinda kwa Jesu mumbasome kuti baba vangu pakupay slip aionekwi inenge ingori munhu asvika ako resurrection onzwa kuti madheji bosvika kapano yatarawina nayo iyo igai mai vachibva vasekera kuti ataiona museyamwa saka mama titorokei kupinda kwaJesu Hosanna, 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 Kuna Jesu Kristu. Hosanna, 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 2012, 2013 ndichita olevu yangu. Sasha msikira. Ndichita olevu yangu 2013. Ego akamkomana kainguna matanyango pachikonda yao ka president ke scripture unit. So vamwe mai ndobva vauya vachibva vasheya nyaya yavo namai vandinogara navo vaindichengeta. Zvikanzi ndatambudzika kumba kwangu hakuchina kugarika. Bereko yaramba. Zvikanzi ndine mukomana ndinogara naye pano. Ameno kana akakwanisa kunamata nemi. Amen. So chandaita sekamurombo nekamunhu kakangori nhando
chekutoita kunamata. Saka ndaisita hangu kana lunch yakwana chekudya unenge usinaba waibvoita kuti asikana nevakomana vanoda wande tinonamata wamaenda kuSU 1 hour yenyu muchinamata muchirumbidza wapedza unenge wadumbirwa hako nemweya kana pasi rovira. So vachisvika pamba ndakasvika ndichiudzwa nyaya tatida kuti tinamate namai avo ndikati zvakanaka njere ndakambodzipuhwa dzekuti munhu anovhisitirwa achitaurwa naye 1-on-1 to trace kuti problem yake iri pai chaipo. Ndokubva ndasvika pamba pavo ndokubva ndataura navo ndichita counseling navo vanosikuruka pandanditori neuniform ndabva kuitwa kavice head boy tirauzi rechikoro chairo handina ka ndine rimwe renavy blue pachipfekwa yegireyi ndichisvika so takini yaingogara ipapa haina kutanga nhasi padumbu ipapa ndo payaigara ndichingosvika kuti gogogoi vaiva neraundi kitchen yavo 1 saka pandakangonogara kupeji mwari vakabva vandiratidza chihari so munoziva chinonzi chaenga chiya chinenge chatsemuka pahari chipisi chacho vamwe vanoti rwenga isitoti chaenga vamwe vozoti chakadaro ichocho chakagadzikwa mudzasi memupeta chichipfungaira hudzi kudai. Izvi ndaizviona hangu nde ivo vari bhisi kundishinairira nekudini indiri kuona dzandiri kuona ndi ndikati ndisati ndadya ndoda kunamata pano ndaona hari yanga iri kupwititidzwa ipo pausiku pacho ipapa pane dziri kutambika ipapa ndo pari kuurayirwa mwana ipapa apa makore acho anga akasiyapa hazvinei nezera. Davhidhi akarika mwana kudaro kwakamutabura Goliath kana kunapfana vanodambura zvishoma hazvinei nezera. Ikataura ndaona pangu chainga pana pakashama kuti kamfana ndikati pano nekuti ndatsika pano pachaitwa mwana ndopa ndatosimuka ndapedza kudyamo ndikati maita basa ndakuita tipe mvura yekumwa panamwe kudai gare 2 months 3 months ndakutoda kunonyora murume wacho akauya futi kwandiri sikanza ndinenge ndaona kuti zvinenge zvaramba saka ndanjifunga kuti mungangonditsvagire chimwe chipepi ndimboona kuti ndini ndine dambudziko rekakuti mukadzi wangu ndikati munhu waMwari mabaya wrong button ini handiite izvozvo ndakasitika pandakakutaurira kuti mwana ngaabatwe nemukadzi iyeye hatidi munhu nyambisirwa baba huonererwa hawa nhumbu yapokarara 2 weeks 3 weeks ndikanzwa mukadzi adzingwa anzi ndakumba kwako achingoenda kumba mukadzi akasvika kati maina handichanzwa zvakanaka kuenda kuchipatara zvikanzi iripo baba vati pavafonerwa kwedu kutanda uko kune network ndiri kutanda ikoko network ndo yanga yari padhuze nekuda kwaZambezi saka vakabata network zvikanzi murume wangu can I shock you zvikanzi what is it zvikanzi I'm pregnant zvikanzi uri kunyepa saka kuchipatara kwedu padhanchi ikoko kwainzi kunonyoreswa baba namai ameno kuno saka zvanzi tinoda kuti tinonyoresa mwana tirite achibva auya akati I need to make sure chokwadi chikunyepa svika vachibva vaona zveshuwa mai vakatozvitakura kugara koina ndinyori ndanyora isu chedu kusiya taprofita zvekuti kakazodzokera kuZimbabwe kakadii kana ndaprofita zvazvaMwari zvikuteerera tine vavhangeri vane dambudziko rekusadhikleya chinhu haisi mhosva yako tikasaitika hausiwo unochiita ndiJesu taura zvawaudzwa kuitika kana kusaitika
Ndiwe Mwari. Ndopanda tenda zvangu mbakwa. January, February, March. Ndichidzoka March kunotora tumari South Strong. Ndopanda ndiri kusvika kwakazvarwa mwana mukomana anonzi Joseph. Ndichibva ndasangana nawo ndikati Yesu baba Joe. Where is the second wife? Our God is a miraculous working God. Kana asvika pane chibereko chakafa chino function. Bhuku yangu ndichiiverenga zvakanaka. Yaiti zvinonzi Jesu akaona murume akanga akafa mutezo. Zvinoreva kuti everything chisinga function pauri chakafa. But kana resurrection akati pacha chinofanira kutanga kufunctiona. Ndapanya asvika ipapo. Hallelujah. Hatitauri kuti mungopedzwa namai. Ndokuzvarwa takatodzi experience tiri vapfana zvatakatoita. Hallelujah. Resurrection kana achinge asvika zvakafa zvese. Unoona vana mukoma Johani vari mudumbu so Maria achingonoti giti chete vakatanga kumuvha kuti pane mukuru wasvika pano respond inotanga. Jesu vakapinda mumarriage mako respond inofanira kuwanikwa. Hapana visita pana asika mumba mako hapana reaction inofanira kuitika. Ambozviona kuti pana vanhu vakuti unovaparidzira so vachinge pasina chaurikutaura. Hatisi tese kavapenyu ipapo. Tasari pasaiti papo. Hatisi tese vapenyu. Pane vakafa varipo papo. Nokuti kana uinawo so muzvinhu zvenyika vanenge vapenyu. Taiva nawo kavekuti kumusangana nepamberi nezano. Vakasvika kuchechi waivaona kuti foto waiwashaya. Ndovaya vaitaurwa naJesu kuti regerai vakafa vavigane. Hallelujah. Hallelujah. Udzari Paulo kuti there is power in resurrection. Kune vanhu vakafa vari vapenyu. Vakapfeka nekusunga choka kudai. Vanenge vapenyu. Uku kusero kune dzinenge dzichitsikiswa dzamusingazive ikoko dzinoitwa nezvitunha zvevanhu. Vanhu vari muna Satani zvitunha. Ndopachinzimuka iwo wakarara. Iwo kuti bwai. Jesu wati hakuna bofu rinotungamira rimwe bofu. Iwo kuti bwai une maziso. Hallelujah. Hallelujah. Wakamboona kuti unotambira salary yakafa isingaenderani nequalification yako kana nedegree kana nediploma rako. Kwakutonzwa kuti thank God I'm going to work. Kwakuti ndanasikana ndiri kushanda. Aiwa mazuva ano Mwari vakandikomborera. Hapana. Kana paine chiri kuitika muupenyu hwako, chisiro of your standard, ziva kuti chakafa. Izo satityire. Kana ndatomira pano nditori kubasa. Ndokana ndichatsa vanhu. Ndatsika panapa. Kana mukati 6 days tiri pano.
Andina dambudziko nazvo. Because ndinoziva kuti ndichitanga nyaya dzekupinda mumunda ndakada Psalms 23:6 number. Ini ndichagara muimba yaTenzi mazuva ose eupenyu hwangu. Ndaudza vekusection kwangu Maitland ndikati Maitland mukandiona ndichita usikana nditsvagirewo pekuita kutsvaga maricho vandonatsoziva kuti pane zimunda rakasetwa kuti ndirisakure. Saka kana ndamira pano usandivhundukire so ndiri kutoona munda so kana ndakusafunza kuti ndakarima munda kupedza waJehovha ndakarima munda kupedza waJehovha ndakarima munda kupedza waJehovha izwaka ndakarima munda kupedza waJehovha. Ndiri kutorora basa so ndiri kutoitinha so. Haleluya. Ndaiseka umwe munhu waMwari panapa achidi kubvunza kuti munhu waMwari makanatsokumbospecializa nei? Ndikati chadaiziva kana ndisina basa kumba pamaspare times angu ndaibata gejo kana kuendawo kumumbisi wangu. That is if kana ndisina kwekunoparidza ndozvega zvandakaexperience. Saka kana mutorine kumwe kwekutoti ndiite vanenge vachitotifundisawo, but panapa kana ndamira manje haiwa pano tinorara pano tinotanga imwe revival pano kusvika richindodai ndakamira ndichidikitira zvangu so ndichidikitira ndisinganeti. Haleluya. Haleluya. Nekuti ndo zvandakasikirwa, ndo zvandinonzwisisa kuti Jesu wakandidaidzira. Resurrection pacha resurrection zviri pai zvakafa muupenyu hwako. Tanga kutsvaga pazviri. Lazarus mamwisa papi. Ndoda kuti understand this. Kana watakura resurrection paupenyu hwako, nyange ukapinda pakambani yakafa inofanira kumuka. Inofanira kutomuka. Ndasvika ipapo akatakura upenyu mari po yutiko dzadonha kubva pasi pa3rd floor tii pasi padzanyara panongosvika vana mukoma po wongomhara padenga pake so kwakufemera mweya. The spirit of resurrection. Tinoona mukoma yutiko bangani kwakuti bwai kwakuti welcome to the living world. Why? Because Paul akanga akatakura the resurrection. Munhu akatakura resurrection paanosvika pane zvakafa zvinofanira kutanga kumuka. Why? Nekuti chaakatakura is the resurrection. Garai mandiri ndigare munemi ndomtora. Garai mandiri ndigare munemi oh baba vanoti ndoyako baba vanoti zviri kunzi garaima ini ndigarema ari kudaro ndiani? Ndi resurrection. Ari kudaro ndiani? Ndaati Martha inini ndini kumuka. I am the resurrection. Zvinoreva kuti kana resurrection ari mauri. Unoona mukoma Peters vachisvika vakadzepa Jopa vakati tinokudaidzaiwe uyai nepano, tinokudaidzaiwe uyai nepano, tinokudaidzaiwe uyai nepano akomanawo uyai nepano.
Tinokudaidza Ishe uyaine pa isu tinokudaidza Ishe uya isusu tinokudaidza Mukoma Peter vari kuti umboende muna sister Toka ndobva vati tsacha ndokuti Toka shamwari muka Toka pakutanga kumuka so kuti asikana madhoiri angu ari papi ndinoda kurukira dzimwe nherera dziya dzanga dzakasara vasikana ndiri kuda dzimwe shinda ndoda kumbopefomera shirikadzi yepa next door chikonzerochi paita resurrection yasvikira. Unoona Elisha afa pane pandanakidzwa kuti ari mandiri anotenda kwandiri achava muperi kunyange akafa. Look at the example. Mukoma Elisha vafa avo vazorora vakarara zvinonzi hondo yatsviriridza yapisa hondo munharaunda zvikanzi vakomana pane murume wafa nguva yekugadzira pwiro hapana torai mundokanda mupwiro hwaElisha atingononzi tsvei imomo dzakatanga kuti gai kwakutanga kunojoina hondo kwakutoti take cover vamwe vati yes iwe handiwo watanoviga here musashamiswe asangana na resurrection vachakuona bhizinesi raakufamba iti musashamisike yakasangana naJesu imi musashamisike yakasangana neupe imi musashamisike yakasangana neupe imi musashamisike vanokuona ima kuchata pano wati mati kuchata wati imi musashamisike yakasangana neupe imi musashamisike yakasangana neupe. I am the way, the truth, and the Hallelujah. Paunotanga ka project kako kakutanga kukura so iti musashamisike madzimai ndakasangana na resurrection akataurira business kuti muka akataura zvanga zvakavigwa mandiri kuti muka. Tine vanhu vane matalents avakaberekwa vakabata asi kufunctiona ndaakaurayiwa nasatani arimo mauri eka resurrection akuvhizite mangwanani naita zvisakaonekwa dzinodhiraivhwa mota dzisidze zera rako vachikuona uchidzikamo so vanoti asi ari kudhiraivha minister oti no this is my work. Musashamiswe nokuti ndakasangana na resurrection akamudza talent yakanga yakafa mandiri akamudza zvipo zvandakapiwa zvikatanga kufanshena ndakutanga kuitawo zvandinoita. Nana mai vakaregera kuruka madhoiri vachifunga kuti kune chimwe chipenyu izvo zvirizvo zvamakapiwa marukei madhoiri nokutaurirai munotiendera kure. Tiri kuZimbabwe taingonzwa kuti vanotumira Joni madhoiri vanotumira Joni vamwe vakaenda kuzvikoro nemadhoiri navo vana vakutaura kuti mama tati tikutengerai motikari dhiraivha tichakutsvakirai ndo chatanga kuti pensheni yenyu chikonzero chii pane zvakamutswa naMwari muupenyu hwavo vakazvishandisa. Tine vamwe vanomuka vobva varamba vakapungwa nemachira kumeso akutogara pasi regai nditopedzisanipa razara simuka mukomana ziva rikumuka ndaona rwiziwa kana karwa kana karwa kana karawo na rwiziwa kana
Vamuka madhende akazara kumeso, unoone une madhende ya. Haleluya. Madhende akavhara kumeso kwese mukoma Lazarus, nemakumbo akasungwa. Tine vakamuka vakangoti dzwi vari ipapo, ndapafambike nekuti machira akasunga. But resurrection handiri kuintroduce mangwanani anoti Lazarus buda. Lazarus achibuda zvinonzi akavaraira kuti musunungure aende. Pane vane mabusiness akatomuka, but chiripo ndechekuti akasungwa nemachira. Pane mwachikodzedzereka varipo vachidzedzereka vachipindika varipo. Hakuna kwarinoenda ndapa nemachira akasunga. Mangwanani anaya pasvika Jesu weNazareta, the resurrection power pari kuti giti muupenyu hwako hakuregedzwi nemachira iyayo. Toda kuti mangwanani anomwe munhu asunungurwe. Unozviziva here kuti kune vamwe vekuti vachiri kuita kunge vane heart attack because pachine machira ari, but already Mwari vakakudhilivhara kare. Pane vamwe vachikuita kunge vane maBP avo nokuti Jesu vakakudhilivhara kare, but pane machira aripo akasungirirwa. Atiri kuti mangwanani ano patakuda kupinda mukunamata, patakuda kutsvaga nyasha dzaMwari mangwanani ano, kuti Jesu Kristu pavari kupinda muupenyu hwako ngavasunungure machira akasungwa muupenyu hwako. Hallelujah. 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 Na Jesu tinovimba. Hallelujah. Abatona matasi. Zwisisa chilo chokuti resurrection ndiyo. Na Jesu tinovimba. Hallelujah. Panonzi karaye mandiri. Midiri dikare munemi. Aire vani. Resurrection anotika. Ipapo pausikuirana nemuroora wako ipapo. Ndopatiri kuda kuti resurrection mangwanani ano asvike. Ipapo pakakutadzisa kuwana basa. Ndopatiri kuti resurrection asvike ipapo. Na Jesu. Hallelujah. Zvino na Jesu. Oh, Jesus. Zvino na Jesu. Zvinoimba. Muchato uchitouya. Marriage ichitogadziriswa. Jesus. Zvino na Jesu zvinoimba. Hallelujah. Zvino na Jesu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Atiwepema uko na Jesu. Na Jesu zvinoimba. Hatita mwana. You are not in the grave. The Lord is going to visit you wherever your property is. Zvino na Jesu zvinoimba. Hallelujah. Yes Lord. Zvino na Jesu. Visit us in resurrection. Begin to operate. Oh, na Jesu zvinoimba. Holy Ghost. Hallelujah. Zvino na Jesu. Uvana vako ikoko. Umurume anotamba ikoko. Zvino na Jesu zvinoimba. Oh, na Jesu. Zvino na Jesu
Tinoripa. Hallelujah. Tinona Jesus.